makuru yangu shanti ni atari ya nuko manongo mkuu na tuone 67 wanda katika utanga manongo utanga ni 67 manongo utanga ni 67 saka matofura kuma 8 chita uraitiwe ndiri kutenda kumudzimu unoera ndiri kutenda kumudzimu unoera kuenda kungweva na vadiki danga ndakuenda kungweva na vadiki zvokuti ndanda kutodzikera kuti chiko chakadai chipini chaitika munyika zvokuti ndanda kutodzungaira kuti chipini chipiko chaitika munyika saka ndinotenda chazvo ndakangovataurira vakabva vangonditeka mukaka saka ndinotenda chaizvo nokuti ndakanzi ndinoenda kutenga mukaka ndikatenga mukaka ndikamwa Mwanje kwa kwangu zvakazoita. Kudarapa mwana wari kurwara uyo. Ndimanatiji. Tengai uchi. Saka vakaona nichiraidza panapa. Ndobva vavhurawo. Ndobva vaenda kuraidza. Ndobva warasika. Saka havasi kuziva kuti ndikuziva kuti vairaidza. Pandakasvika pavari manje. Saka pandakasvika pavari manje. Ganza mino chavhura sei wangu rasika. Saka ndazoudza nhasi kuti aiwa. Paipa haona kurasika mairaira gogo. Garai pasi.